Lord, tell the marriage to Maskata, Marokanaka, to Shumire, gospel of the kingdom. Second is Samuel. Second is Samuel chapter 17. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, and correct us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. I don't know who's going to blend the same motivation. All right. David, unezvaanotaura afesa Goliath. Vadandishe nemima neramase. After the challenge, Neman's battle on Goliath, David unomira wachiti, you have defied the armies of the living God of Israel. But today, my Lord will give you to me, and I'll cut off your head. David is a man, akangobata a sling against Goliath. But in his declaration, I included the sling yaakabata. Anotaura akamubata nowa Jehovah. Not you have defied the armies of the God of Israel. Not you are against David or you are against people, but you have defied the armies of Israel. But today, the Lord will give me your head and I'll cut it off and feet the birds of the air. Mukomana ana banga rekutambura musoro wa Goliath. Chainacho isling. As anotaura mazwi, asinga included the sling. Ye akabata the sling. Which means, understanding ya David, what I have in my hand is just a shadow picture or something. Why? Because Goliath, and I prepared to defend himself against the stone or the sling. Yet victory at David, I spoke a sling. Akabata sling, but he knows with the Lord God who give you unto me. In the realm it is seen. Which means the battle in faith. Why? Because faith is the evidence of things not seen. So David, David ane sling, but I would declare kutambirwa kwemusoro kunoitwa nebanga raasina, but riri banga rina Goliath. Kureva kuti waizviziva kuti zvauinazvo zvinoshanda against iwewe kana uri against ana Jehovah. David chaari kuziva ndechekuti sling yandiinayo ine basa rechaita, but cutting off your head, it has to do with a knife. And anebanga racho di Goliath. Saka David unoti Mwari vachandipa iwewe nhasi. So kana vandipa iwewe zvauinazvo zvichava zvangu. So kudamburwa kwemusoro waGoliath kune chekuita nechinhu chisina David. David ane only the sling. In life, une machallenges aunosangana nawo, ausina capacity to fight or to handle, ausina the tools or the weapons to bring victory into your life. But because God is on your side, that's the most effect inofanirwa kukusimbisa. Saka tichiparidza Mwari kudai kuti ave mubatsiri weupenyu hwako nechikonzero chekuti une nyaya, une nhau dzaunosangana nadzo muupenyu dzisina zera newe. Dakati especially kana kuri kuno kuAfrica, unoberekwa uri kuminus pama challenges, wakaberekwa kuimba ine nhamo dzayo nehondo dzayo,
obva aberoka munyika ine nyaya dzayo, obva waenda pakambani pasingabhadhare futi, zvinenge unenge ungori kuminus, hauna paunosvika une advantage. Nzvimbo yawakakurira, mhuri yawakakurira, kwaunogara, iwe nekuchikoro kwacho, nyange wakaenda hapana chakabudwa nacho. Saka unoziva kuti maminus ari pauri akawanda, but you still want to live, you still want to have a family, you still want to do things in life. Saka uchizoona kuti umwe anoguma kuti regani munoshandirwa apa, regati munopiwa kwasekuru zvakati. But an understanding yekuti tikashayiwa the spiritual backing, these battles are too much. Takaberekwa tiri ku disadvantage, but patiri kurarama kudai Mwari une nyasha, unogona kukupa kukunda nekubudirira. Takadiscover kuti formula yesuccess mulife, formula yesuccess mulife dzatinodzana zhinji dzacho hadzichashanda. Ukafunda, ukarongeka, ukazodaiso, unozoona basa rakanaka, unoona kufunda mabasa acho oshayikwa. Formula yawakatemba wakamira nayo haisi kumirawo neyo. Maformulas atakaudzwa muupenyu takaedza kumira nawo tichiti dzimwe nguva zvingaita, but machallenges they will come. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vari muIjipita vakatenga chibage, mari ikapera, nzara isati yapera, vakachinja nemombe, barter exchange, mombe dzikapera, nzara isati yapera, kusvika Joseph akati chititengai, vanhu vakati chititengai tive varanda venyu, kureva kuti vakasvika pakuzvichinja iro to be a prize yekutenga zvipo. Life inodaro kukusvitsa pakona. Saka uchiona kuti the negative side, ungatonzunza mwana wako as a sacrifice kana hama dzako. Why nyaya yako kuti igadzirike ya beyond money, it needs blood. My challenges anodaro, money is not enough. Kana wakamonzonza kana kuti mari this is zvaita boho. So my challenges are today. Hauna zera na wakakurisa. But you don't get a suicide. You still hope and think things will be alright. Thinking good. You go any hope, Jesus Kanaka. But without Jesus, it's drama. I've seen people who are struggling today, so educated, so intelligent, connected, and they are still struggling. In the intergovernmental connections, things are okay. But there are times they're going to be only connected to. They are also crying. Mwakati adamu ndikarorwa ndonozorora akanosangana nehondo yekuti akademba kusarorwa. Life inodaro. Ndikaona basa ndonga zvinhu zvangu zvaita mushe, unotamburira pabasa ukaita zvekutamba. Life iri stubborn zvekutodaro. Ndikaenda nyika yakati ndonga ikoko zvinhu zviri go. Idream yemunhu wese ari kuAfrica kuenda kumhiri. Svika pandakazoendawo kuUK ndo pandakadiscover kuti vamwe vaiya kuofisi dziya vanamatira vanga vane nhamo dzinenge dzekunoko. Unoshaya basa uripo. I met a lot of people who COVID UK vane machallenges kunge kuno. Aitoti mufundisi daane gore basa chairo harisi kubatika kuri kuUK. Kuno kumchitoti ari kudada haasi kutombotumira, adatotumirwawo kungoti hazviite kuti akudze. So challenges in life are nowhere are beyond the money. Mari iripo. Kune nyaya dzekuti unotozoona kuti nyangwe mari yacho iripo nyaya isogadzirika. Svika ndakazonzwa kuti mutime yeCovid Bill Gates akadhivorsa namadhamu wake. Nemari yese iyoyo divorce ndei. Mari inogona kushaya basa kana mhepo dzekusagarisana dzapo. Pane pasingakavhwe nemari yacho. So David against Goliath. David ari kuti kuna Goliath, Mwari vachandipa kwandiri nhasi, vachakupa kwandiri nhasi, ndichakudambura musoro. Yeti mukomana uyu ane sling chivhura mawe, but ari kudeclare kuti ndichakudambura musoro. Dombo raari kuzokanda haridambure musoro, rinongomutema owira pasi, but akadambura musoro waGoliath nekuti ane banga.
raakashandisa rakabva kupi ranga rina Goliath wacho, which means ani chaadatidzidze pano, unoshanda nezvauinazvo uri muna Jehovha, Mwari wokupa nyasha yekuwana zvausina. Pari panotangira nyaya, Goliath must fall. Haudamburi musoro waGoliath kana Goliath achiri kufamba. So chinoderedza Goliath chii? Idombo raDavid. Saka David paati nhasi ndichakudambura musoro, haana kuti no problem, tichamirira Mwari vakakuwisira pasi ndokudambura musoro. Akarilisa dombo kubva pasling. Kushanda nezvauinazvo uchitrasta nyasha dzaJehovha kunoita kuti ubate zvaunoshumira, zvimwe nguva zvisiri pacapacity yekugona kwako. Crying is not enough. Bible rangu rinoti those who cry in tears, those who cry in tears vanochema, I mean those who plant in tears vanodyara nemisodzi, kwete vanodyara misodzi. Crying iproof yekuti zvinhu zvaoma zvanetsa, but haisi formula, hachisi anything chaunoda kushanda nacho to come out of a challenge. Uri kungopresenta kuti zvinhu izvi hazvisi bore to those who can see you, but in coming out of a challenge you need knowledge, action. Waneta kuchema zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kunetsa, price yeshuga haichinje nokuti wakachema, mari yemukombe haichinje nokuti wachema. Vanenge vachingoda mari yavo inosvika kuchitungwiza. So the way forward i-action. Saka action dzimwe nguva unonzwa kuneta kuti pandakaita izvizvi ndikazowana chini sherechi. Formula yesuccess yawakaudzwa ndine imwe yacho yausina kuudzwa. Shanda nezviripo uri muna Mwari, Mwari vakupe nyasha yezvisipo. Nokuti Goliath akadambura musoro naDavid, anga atemwa nedombo naDavid ira pasi. Banga raiva pana Goliath ndora akatora. So kushanda nezvauinazvo uri muna Mwari kunodena kuwaniswa zvausina nenyasha. Okay. Challenge ndeyekuchema, takamirira kuti Mwari vaite zvinhu. Yeti tinofanirwa kunge tiri mukuchema, tichiita zvatinofanirwa kuita, kudena nyasha dzekuti rigone kusimuka. So David ane declaration yekuti nhasi ndokudambura musoro. Yeti haana banga ane sling. Why? Ari kutrusta kuti ndikashanda nezvandinazvo nenyasha dzaMwari dzandinadzo, ndinosvika pastage yekuti zvandisina will be trusted kwandiri. Ane banga ndiGoliath, ane sling ndiDavid. Ari kudeclare kudambura mumwe musoro munhu ane sling. Yeti sling ndeyekuti ukatema Goliath anowira pasi. Awira pasi ndopa unotora banga raainaro womudambura musoro. So dambudziko ratinaro dzimwe nguva nderekuti tine zvatinoziva kuti zvatina izvi uko hatisvike uko. That's right kuti uzvizwise uzvizive, but unozviziva here kuti with God all things are possible. So kana watotrasta nekunamata Mwari, shoko richiti with God all things are possible, iwewe ndiwe wakutolimita Mwari wacho. Why? Nokuti iye akuprezentera kwauri kuti is not limited. With God all things are possible. Ndakaenda kunyika dzanisabvira ndarota kuti ndingakutsike. Why? Because unozvibvunza kuti ndambotenga tiketi rendege, visa racho rabuda, ndichindi kunoitei, ndichisvika ikoko kunoitei. But I've been to many countries outside Africa just by the grace of God. Izvozvi kunibvunza tiketi rekuenda kuUK mari handizive, but haiswerapo. Zvakuti handina imagination yestretcha futi kusvika ikoko. Kune zvinhu zvokuti even ukarota hudze vanhu unotoziva kuti vanokuseka, because vachikutarisa it's impossible. But ndine sling yandakareleasa, Goliath akawira pasi, ndikazotora banga riri pana Goliath ndikamudambura musoro. Work with what you have, trusting God to bring victory into your life. Why? Ndakuudza inzwa zvauri kutarisana nazvo izvi hauzvigone, but sei Mwari vachizvitendera kuti zvifesane newe, nokuti ukatrasta mavari, ukamira mavari,
Zvausingagone kana zvagoneka, you always give glory unto the Lord because you know hazvitweri type yako. That's why choice yaMwari inenge mistake. Kuti vari kuda spokesman wosarudza Moses asiri kutaura Mushi. There were better people, better speakers, but God has to choose Moses. Why? Because vanhu kana abuda, even Moses cannot boast kuti I'm so eloquent. Antoziva kuti nekusagona kwese kutaura, asi takataura zvinonzwika. So it's only about his grace. Hama dzangu chinonzi nyasha chiriko. But unoziva here kuti there is a stage, there is understanding yaunofanirwa kuva nayo kuti upinde musystem yechinhu chinonzi grace. Anonzi human rights unoziva kuti ariko. Unogona kuti abuswa ende ukasacomplaina iwo ariko. Why? Rights does not stand for you. Iwewe wacho ni rights, you must stand. Udeclare rights ako. Rights akumirire. Unomira kuti achishanda mulife mako. Ukanyarara uchiti ndine rights angu muri kundiita sei? Havana basa nazvo. Kusvika wakuburitsa rights ako nekuadeclare nekuazisa ndozviziva. So the devil can abuse you. Uri wonderfully and fearfully made. Une grace to make things work in your life. But when you don't know what to do, or even what to say. So David, anabanga. But in the arikuti, kuna Goliath nasi ndokudambura musoro. Iya ine reken tivhura mawe, sling. Unodambura sei musoro nesling. Noti Bible rinoti paakakanda, akatema Goliath, Goliath akawira pasi. Kwendoti musoro ukadambuka. But end result, akadambura musoro akatofamba nawo. Iyi declaration yatangira pakuti kuti pakuziva type yaMwari waainaye, kwete zvaainazvo but anaye. Zvauinazvo zvishoma, kungwara kwako hakusvitse pane imwe level yaunochemera, but anewe ndiye anoti with God all things are possible. Kuda kudenga munhu nhasi, believe the impossible. Zvaunoti hazviitike ndezvinoitika sei, zvarongwa nani zvazodii. Wandiri kushingira ndotsika yake yekuti anokusvitsa palevel yaunoona sekunge uchazvibvunza kuti ndini here. I am a living testimony. I am a witness of the grace of God. Kurarama kwangu ndaona kuita kwaMwari. Kwanga kuri muimpossible realm tisina Mwari. But with his grace, the witness kuti Goliath even usina banga, unogona kumudambura musoro uine sling. Yet sling haidambura musoro. As David akabva ipapo akatakura the head of Goliath without a knife, with a sling. What happened? Paaka release of the sling, Goliath akatemwa akawira pasi. Ndo paakawana access yekunotora banga ripa na Goliath akamucheka musoro, which means ukasakanda the sling, ukasaita zviri maringeyo means you don't attract the supernatural blessing yakakumirira. Takamirira Mwari, we are waiting upon the Lord. Sometimes you are wasting time in the Lord. You must know what to do. Shoko rinoti vana zvipo zvinobva kuna Mwari, ukasarora hazviitike. Zvipo izvozvo unazvo muchiuno mako zvinongoda kungoti kuti kuna mumwe munhu, I love you, I miss you. Waenda kumba usangane nezvipo zvako. Ukaignore that process on the ground, unawo vana vaunofa usina kuona kana kubata. Why? Nekuda kwekuti une imwe action yausiri kuita. So Goliath adamburwe musoro nesling, but David ane sling arikuti I will cut off your head today. Declaration yake iri mureu yazvinhu zvisingatendwe nevanhu vari kumunzwa. Munhu asina banga achiri nhasi mundomudambura musoro, vanoti ko hatisi kuona. There are times yekuti your declarations or your belief must also challenge those who hear you or see you. Unotaura zvekuti timu rako rinoti ashuwa zvinoita, hausati wakutaura chaizvo zveLife.
vavataura zvokuti vanofunga kuti kurwara. Why? Because mission is impossible kuvanhu. With God all things are possible. So kana watenda wanamata type ya Mwari iyeyo, you must be radical to that extent. Yekuti unotaura zvokuti vanhu vakakunzwa vanotaura ufana kana kuti hazviitiki. I remember with my friends, Tirikuwadzana sometime around 2008, I was already coming here. So Shamari Gagandi, Oshenda Brodu, Mission Yakunde. No, I'm just winning souls, but I know by God's grace, who do things in a professional way, in my standards and which on the parody Baba. But today I testify. The wife is not a GTK. It has happened. And it's still getting up. Namonde kuti urikutaura zvakajairika nemaindi yako, urikutaura zvinotisasika nekutendeka neshamwari dzako. Varume uyu anonzi with God nothing is impossible, ndo remu yake. Or let me give you this saying. Unaziva here kuti I'll give you this saying. Don't you have to pass on the pets yese. Kuti vamwe mablog anongokota pataurwa mishana ipapo. Ndatunzwe yese. God does not do miracles. Because kuamwari, all things are possible. Miracle kuitika kuichinhu chiri impossible. So miracles in language yevanhu. Muremu yaMwari saMwari. Hakuna minana, hakuna kuita kwaMwari. Come on. All right, I'll repeat again. Kuvanhu, Mwari unoita minana zvishamiso. Muumwari hwake hazvishamise ndokuita kwake. So language yekuti miracle iri human. Saka Bible richizoti with God all things are possible. But kune remu yake saMwari yekuti hazvishamise kuti urirombe kudai okuchinja wava champion hazvishamise kuita kwake. I'll show you this picture. When one of the miracles achiitwa kubva maybe totally after Genesis. Let me show you the first miracle. God created a dead man. Ngandikupe understanding. Baba rinoti Mwari vasika munhu vakamuumba nevhu vakamufemera mweya wavo. Then the man became a living soul, which means he was a dead soul. So the first man to be raised from the dead was the first man. Because haana kusikwa ari munhu, Mwari vakamufemera. God breathed unto man and he became a living soul, which means before God's breath he was a dead man. So chitunha chekutanga chakaexista pacreation. Hapana kumirwa kunzi munhu afe akakisikwa akafa. But aunopanokuti munana udatika Mwari vakapumisa munhu inecha yavo kuti vakafemera vanorararamika. Inenge lifestyle yekustate house rwa breakfast yakanaka aisa breakthrough. Vantu vanoti neka sausage uri pamufakosa unoshedzera ndaona Mwari achifamba. Unoti ine muriwo aba kune life yekuti mazai muriwo usete zvomutamba ino. Wala waitenga mazai ofuka tafunga tea. Life. Mazai muriwo aseku. But kuma Ramsey kwedu ikoko. Ukoko manjo. Zvishamiso zvokustate house kushaya chikafu zvinoshamisa. Ende kudya zvemanga-manga ndo zvinoshamisa. Kudya zvakanaka iright. Iremu yacho. Saka Mwari pachavo havaiti mamiracles. Nokuti remu yavo haina zviri impossible. With God all things are possible. So zviri possible muremu yaMwari. Hazvinzi zvishamiso. Language yekuti miracle human language. Why? Nokuti munana wekutanga wandakuudza hauna kuregedzwa semunana, wakaregedzwa seactivity. And God breathed unto man
and man became a living soul. So he was a dead man. He began to live after God's breath. But apana kuti munana wakutanga Mwari vakafembera munhu munhu akararama. Hausi munana kuita my activities. So you can change your life. Kuna Mwari aisimira kuka activity. Kunonga asainwa nyasha dzinoburuka pauri. Iwo uri vavhunduka kuti akomana tisingafungire denga rinozviziva kuti zvinoita kusimudza marombe kubva muguruva. Kuna Mwari aisimirako maitiro ake. So life ndati takaberekwa tiri kumainasi tese. Usha wakaberekerwa une ngozi dzawo, une nyaya dzausina kutanga, une nhamo yauinayo haisi yesezi yako. Kwakatosvikawo zviriko. Vamwe ndima akatozopedzerana baba wenyu kuroora. Wakafa usina kupedza kuroora, usati waroora wako mukadzi waroora amai. IAfrica yotsana, unoberekwa uri kumainasi. Usati waendesa vana vako kuchikoro, wakaendesa munin'ina. Komadharedhi aibereka kusvika palevel yekuti mukuru achaona umwe wake. Hautangi ni mhuri yako, utange ni mhuri yababa. IAfrica sana. Wakaendesa munin'ina kuchikoro, vamwe wese mukaendesa namai nini? My extreme manje imwe. Umwe ndomukwata. Nina mukadzi kuchikoro. Ukama zviriko kuna mati. Asi malevel. So usati waunganidza zvelife yako. Sandakati mulife usajaje munhu achinzi akashanda straight aibata mari but haana kuvaka kana imba. Usati wanzo the other side yekuti zvaaibata mari aimboita nezve. Tine vanhu vanokoshesa upenyu hwavanhu kusvika palevel yekuti ari first born mari yese aibata akadzidzisa vanin'ina akachengeta vabereki. Munin'ina haana mbereki wekuchengeta, haana mumwe munin'ina wekuendesa kuchikoro, yakatanga kuvaka imba. Vanhu mufana wachane musoro, which is not fair. Uyu mukomana uyu dai mari akachengeta vabereki nemari akashandisa kuendesa vanin'ina kuchikoro aida kutenga stand yaikwana, but akakoshesa vanhu. Uyu munin'ina aberekwa ari paplatform yekuitirwa ndokubva atenga stand akavaka onzi asi mufana wachane musoro. Life unfair baba. Unojudgingwa dzinhu dzawaita zvakanaka but vanhu havazvitarise. Vanoshanda pamwechete neumwe waka, une vamwe wake zvavainazvo, vari pasame company but havana masame challenges. Sapinde pressure nelife. Vamwe vanoshanda navo vane mota, vane dzimba, iye haana chaainacho. Vanoshanda same company, same salary but havana masame problems. Vamwe dzakatimirira dzakawandisa kudarika dzenyu. Isamba takakura tiri palevel yekuti hauendi kuholiday. Imi hama dzenyu pamba penyu ipapo. Mudhara nenge akabva Mozambique rega. Noenda kuholiday kupamba penyu ndopa holiday penyu ipapo. Life baba ine maangles are different. Usazoita pressure, usina kuita research zvakawanda. Unoita zvinhu zviri unnecessary. At the end you become a public hero and a private failure. Unaenda pamushato unopisa kudzidziswa neBenz Marari, very possible. Unoraramiswa nepressure yemafriends. Vamwe wako tine mota idzi, iwe waitawo Benz so status yako iyi. Kwatinobva kwakasiyana, zvatosaka nazvo zvakasiyana. Pedzisira wachifamba neBenz Marari mbereki achitswa mari icho kumusha. Uri kukwana paboys dzako kwete mureal life. I don't know why I'm going that angle. With God, all things are possible. Saka machallenges atinofesa tese haasi equal to task kana kusimba ratinaro to handle them. We need God. Yako inoda Jesu. And it's not discover from life. Tinenge respect bicha nyange kuri kurasika kuti munhu anoenda ung'anga. To understand kuti fair achibudeshi. To understand iko. Kuzoenda hake ku wrong side but antoziva kuti fair pakaipa. Ung'anga uende, checha uende,
kana tambo eziona hauna, kana dombo hauna. Tambo eziona. Kana tambo za. So understanding about you and I, David ahana banga, but aita declaration achit, today I'll cut off your head. Chaina achidambura msoro chinotema msoro ane sling, but ari kuti ndokudambura msoro ane banga ndiani Goliath ane banga. David say waita declaration iyoyo atanga ati iwewe hausikurwa neni, kurikurwa na Mwari. Nasi Mwari wachandiisa, vachakuisa maoko angu. So banga raakatora raiva na Goliath, raakadambura Goliath naro musoro, chaakakanda idombo. So warning handinayo ndei, usamirire banga raGoliath usina kukanda dombo. Adamburwe musoro achifamba. You must release what you have. Kuti uve negrace rekuwana zvausina, shanda nezvauinazvo. Goliath adamburwe musoro achifamba. You must release the stone. Atema awira pasi, then you can cut off the head. Banga una sling. Saka David ariti kudi, I'll cut off your head. The declaration pias na banga. China chochi sling ane dombo. So bano release a dombo tema Goliath. He falls down. I don't know to the banga rina Goliath iracho to use. Saka zawina zazikwane kupedza challenge ya wina yo. But zawina zonga shana na zawina Mwari. Zinokupa nyasha yekuwa na zausina. All right. Crying is not enough. Shanda nezviripo. Vanhu vamira paRed Sea. Mwari unoti kudii? Tell people to move forward. You are Moses. Stretch your hand. Hapana boat, hapana bridge. People are supposed to cross. So what trust muna Mwari? Mwari vanoti stretch your hand. Usumudze chimbo. Which means chimbo yacho unayo. Mukadzi akasiwa nezvikwereti. 2 Kings chapter 4. Akanzi unei mumba. Mumba mune dambudziko rezvikwereti. Ndo muri kubvunzwa kunzi munei. So sometimes you have both things, problem and solution. But chaunotanga kuona I problem. Mukadzi asirwa chikwereti. Paanomhanya kumuprofita anonzi unei. Iye aine problem. Onzi futi unei. Saka itsika yaMwari yakuti pane nhamo futi pane solution. But inecha yevanhu yekusaona solution side kungoona nhamo. You have what it takes in the Lord. But pachako iwewe, what you have is not enough. You need His grace and His presence. Kuti Mwari vakubatsire. Nhamo yataita ndeyekuchema. Tofungidzira kuti tsitsi dzaMwari dzakavigwa mukuchema. Let me help you. Wachema kuna Mwari. He wants you to have knowledge. Nokuti naiye Mwari wacho ari kutochema achiti vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Iwe unochema, kuchema hakusi kuziva. Must acquire knowledge. Don't tip your ring wakapiwa. Yakati anenge mukomana arambwa nemusikana kunzi hauna mari. Haufani utsvaga mumwe musikana, ufani utsvaga basa. Hauna kunzi hauna love. Wanzi keshi ndo isipo. Ndio utoda umwe. So crying is not enough. Chichirema chichirwadza wapedza kuchema. Seek for knowledge. Ndoita sei. Mwari ndipayowo kuziva.
And kuziva futhi is not enough. Waziva, do the right action. Kodi mwe nhamo ine vanhu usisiri kusaziva. Nhamo ine vanhu ndeyekuti nyangwe aziva haana chaari kuita. John chapter 5. Paanobadziva atanga kupinda anopora. Aiziva. Nguva refu aripo achiziva. People hear me very well. Nhamo yauinayo izvezvo hauigone. Enda kutomira isaini yekuti toda kuti Mwari ataure. Waswetaura nishamwari dzako barozati nemafesi yako aya. Wenyangwe wataura nemafesi ako zvichirungopisa. Come on. You need God to speak into your life. Task, challenge yauinayo today. Ukashaiwa Mwari semubatsiri wako haibudike. Somebody came to me. Ndobva nditi Bible rakati munhu achadya cheziya. Saka ndinamatirei. Ndiwane pekubata-bata kuti ndidye. Akota scripture era ndeyekuti akota paitukwa munhu. Haana kukota original plan. Akota era. Original plan nyangwe munhu aishanda mugarden. He was not eating out of sweat. He was eating out of grace. Working was being obedient to the owner of the garden. Many never planted a garden. Mwari vakazigadzira garden. Vakaisa Adamu mugarden. Munhu haana kutanga anzi shanda udye. Akanzi idya uri imomo. Original plan. But kana wakushanda, hausi kushanda kuti udye. Uri kushanda nokuti unonditeerera. Kudya ndakakupa sababa. Come on. So nhamo ine munhu now. Yekuti anokusvikira ipapa paera. Woti rakati uchadya cheziya. Chiona kuti haitauri chaizvo why. Pakanzi uchadya cheziya. Ko zvauri kubuda ziya usina kudya haufa. Ziya ari bhadhare. You know, the love of God rudo rwaMwari. Rwakapresentwa muna Genesis ndokuda iso. Munhu atadzira Mwari. Mwari vakadefenda munhu. To an extent yekuti munhu atadzira Mwari mugarden. Mwari haana kumakana naye. Mwari vakataura vachiti ndaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka. Kwete pakati pemunhu neni. Nyoka nemunhu zvakatadzira Mwari. Handei kujudgment. Ndaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka. Inanzwa kuti Mwari vari kuti manditadzira asi mamakana. Unambozvinzwa. Mwari haana kuti zvawatadza ndichada kukuona ndikufarire. Mwari vakati ndaisa ruvengo pakati pemunhu nenyoka. Manditadzira mamakana. Kwete tamakana mamakana ikatatadza. But vakanzwa rudo. Why mega iko? And you know the devil, the snake represents the devil. So which means hondo yedu na Satan iriko. Na Mwari kune rudo. But when you don't take advantage of the love of God, munhu wese akafirwa naJesu, but asi munhu wese anoenda kudenga. Kufirwa is not enough. Kumugamuchira kunoita kuti equation yacho ichiita. Kuti Jesu akakufira is not enough. But kugamuchira kuti akakufira kuti ave Ishe nemuponesi ndo zvinocomplete package yacho. Aunzo munhu achiti Mwari ndiwe munhu wese, Mwari ndiwe munhu wese. That's true. Asi umwari hausi wemunhu wese. Chinonzi umwari ya relationship ya father and son. Chinonzi Mwari ye creator nechakasikwa. Mwari ndiwe munhu wese asi umwari hausi wemunhu wese. Anenge president ndibaba kwatiri Zimbabwe. President ndibaba wedu asi unozizwa kuti vane vana vavo.
wakugona shona manje Kenda usazofarisa parani kama unomoresa mdara nodzidziswa shona msinga nenda kumalessons eshona maege kana tichiti muri mhuri baba pane kwamunogumira nange mashops andi vanonyorera customer is a king but ushe hwako pane paunogumira hautesti macream donanzika kuti ishe vari kumboraira novharirwa ushe unosha anovharisa The challenges you have today. Intelligence is not enough. Connections are not enough. And uzonana ningi. Unazadi waonozwana naye zvikasamufambira mushe. Anyanyo uchema ndiwe. Naenda panhamo kaindi paichemwa munhu angafa ku-UK. Wayatona machema rakuita vanhu vatofawo futa. Kondoba vaidyira konzaka patafa. Pane kuchema afa. Unoedza kuti nemiyo mafira imomo. my Connections are not enough. Challenges are enough ukashaya mwara. Hapabudike. Nokuti nyika yakakupa sling. Sir David. But God atadamura musoro. Banga huna. Saka David akati kuti today I will cut off your head. Unodambura sei usina banga. Ati nhasi Mwari vachandipa iwewe muruoko rwangu. Which means zvawinazvo angani banga ndigolati. Zvawinazvo zvichava zvangu nekuda kwaMwari. The challenges you are facing today. Nyika yakangokupa education chete. Degree ne-O level. Nyasha dzekupinda basa hauna. Hauna. Anyika yacho haina mabasa but mashara unoita iwewe nekufunda kwako zvine maquestions. come on Nyika yacho nanga dzakadii kuti hachakupa mishonga wokupinda basa kuna makampani. Tinotoziva kuti mashoma iwayo unopinda. Kada kusota pamashoma iwayo. come on So nyika yakakupa sling. Maybe built. Timu nacho haricharoora futi wakanaka. Kaenda murodhi maneru. Wakanaka vari panze. Kwarume wakati masitwa. Hamusotora wakanaka futi. Wotodza munhu achiganza. Ti munhu wangu wandinaye panze chakanaka. Chepanze. Beauty life rinopinza munhu mumba unopfuririra. Nenda kuseri weta smora. Nenda kuseri. Sling yawakapiwa is not enough. You need to cut off the head of Goliath. So ukaenda kuona musoro waGoliath maoko. But you are on a sling. So life inokupa zvisiri enough. Tine mapepa andinawo so nema-connections andinawo. Visa is not enough. Wachemera uchanamatira ukariwana. Pane imwe prayer inodiwa futi riripo. Marriage haisi enough kupedza nhamo dzako mwanasikana. Andikarorwa so ndane murume wangu takumba kwedu tichipakura ndega. Uchipakurwawo nemambama wega futi. Katimo hamuna kuchipa. Makomana aizobvunza kuti munhu ane mukadzi akanaka so anochita aitsano mananga matete ukapinda mukati munobata shuka owaiti chinogumira ipapo dzaanaye zvaaraiti vana havasi vaiti varuma unosiwa wakanaka zvaunoshaya kuti saka problem yake svika washaya problem ndo problem yacho kuti anombondisiyirei ndo zvati yaproblem yacho. So a sling, unayo. But I need to cut off Goliath's head. Sling yako, maybe education. Life is stubborn.
Even the educated are suffering. Life is very stubborn. The beautiful ones are in the streets. Life is very stubborn. You need the grace of God. Vakangwara vari kupisa tsitsi. Iwe ukaona munhu achinetsera rusvingo kuti hapana chikoro, bvunza unhu. Unovhunduka. Sezvimunetsa netaipi iyi futi, Satani wacho anokwana. Anorova chero, ada kurova anorova. Why? Because sling yawakapiwa is not enough. David, tainacho idombo. Asi Goliath, ada kudamburwa musoro. Saka David ari kudii? Today I'll cut off your head and I'll feed your carcass to the birds of the air. Wazifamisa sei koshamwari usina banga? Andi banga raari kuona riri pana Goliath. Saka chaari kuita inonzi declaration. Say declaration yake yashanda. I will declare outside God. You declare while you are in Him. I'll give you this understanding. Vana vaskeva chakavapa kurohwa nemadhimoni vataura nezvaJesu. Inyaya yekuti vaitaura nezvaJesu. Vanga vasingataure naJesu. Havararami mari. Zvinoita kuva nechenu usiri mupurisa zvinoita. Asi mikana yako yekusunga vanhu ichienda navo kuCentral nishoma. Why? Because ukaenda naye munopesera maamese mukati. Saka kunhu ungachena kukuita mupurisa. Kuna kuita munhu anovhundutsira vanhu. But achiziva pekugumira. Ndau uchazoda kusunga iyewo ikoko. Obva angoti tanhu handei. Ndionekwa kuti sorry winner. So declaration yaDavid ine chekuita nekuti achiri mupresence unovimba naMwari, unonamata Mwari. Kuti zvangu zvinoita, munoti Mwari hakuna here? Mwari ndiwe munhu wese, hazviite. Mwari ndiwe munhu wese, yes. Mwari hausi wemunhu wese. Ndiwe vana vake vakatenda maari, ndiwe vane presence. Ndiwe kuti vakadeclare zvinobatika, zvinoitika. Rimwe dhei kombi yaida kurovera tibva kuwadzana. Nezvifeyo zvatinoziva zvekuwadzana, kombi paida kurera. Takashedzera kuti Jesus! Ndinoziva kuti Jesu uyu haashande ndeweaccident. Haasi wokunamata ndewekushedza maaccident. Ende havanzouya. Haasi Jesu wabuda naye mumba. Vakati Mwari titungamirirei, uyu ndewekujuma. Zinga ndiro bhadiyo shasha inozviziva kuti tiri kungoshedzwawo netimu yesese. That's why I always give people example yemonongo. And kana ndakuya kuno street so long back ndiri kuwadzana. Aishedzera nomwe wake kuti uye nemachips. Pandaidzoka manheru ndine machips nasingape munhu wese ashedzera. Kwete kuti ndonyima. Pandaiziva kuti vamwe vake vanga vachitedzera mwana wangu havasi vana vangu. Ndozvandoziva. So kutedzera kupe qualification yekupiwa. Muri Mwari, mune tsitsi nesu, munongototedzera vana vake. Vana vake namudhara zvozivana. Ichokwadi kuti Mwari ane tsitsi neupenyu hwako. Ari anokuda. Pane challenge, iwe unomuda here? No problem. Mwari ndiwe munhu wese, Mwari ane tsitsi nesu. Zvinoita baba, tiri kutobhilivha so. You believe while in Him. Kana usiri maari, ukatoenda padhimoni ukariti in the name of Jesus, come out. Haribude. Ndinoziva kuti uri kuita Jesu wekutaura kwete wekunamata. Zvinhu zvemweya hazvifekeke. Zvinoedzwawo nemweya wauri kurwa nawo. You can fake people, but not things of the spirit. So when I was clever, they tried it and they failed. I'm sure I'm done now. But the message I need to share anyway. Use the sling you have. Mwari wakupe nyasha zvausina. David haana banga, anongokanda dombo, but anozvicheka musoro waGoriath. Banga anoritora kuti pana Goriath wacho.
kuti akashanda nezvaainazvo Mwari vakamupa favor yezvaasina. So crying is not enough. Kuchema isi formula yesuccess. naMwari wofuti vari kutochemawo kuti vanhu vangu vaparara nekusaziva. Iwe wochema kuti tisaparare. Ukachema kuti ishe toparara, iwe unochemawo kuti muri kuparara nekusaziva. Uimi solution yekuti uregere kuparara, acquire knowledge. Kana dzimwe knowledge yauinayo haisi pamusoro paMwari wacho, ndeyemachechi. Chechi yakati right, chechi yakati matsotsi, prophet ninga akaba. Chete tano mufa life yenyu inochinja. Ndokuti prophet ninga akaba, igava, itsotsi, saka life yangu yakuita mani. Usatamisirwe ngoni nyaya dzisina basa. Inzwa, zviziviso negospel zvakasiyana. Gospel is good news kuti vanhu vaponeswe. Zviziviso inyaya dzekuti museke vanhu vari kuita mamistake. Basa ninga wakaba, ninga itsotsi, basa ninga havazivi. Zviziviso hazvinyorwe manotsi zvinongoita kuti useke. Yet your life is perishing. As ministers of the word, and Suchagama supporter, I'm here to empower people. Whether you like me or not, it's not my business. Don't help Yangu. I'm going to Takakona I'm here to say, where do we then get that? Pastor Ningi thought, Ninga Kabilawan, Ninga Siva, Union Siva. Gospel is the good news of Jesus Christ. I remember Romano to Jason, Diano Ponesa, when the bishop mistake there, prophet, and a pastor. I change your life, Yako. You know where to go seka. But what better to seka? Life Yako in no seconds. So you need improvement. Use what you have. Mwari wakupenya shekop tena zvausina. Shanda nezvakadyarwa naMwari pauri. Wese ane problem. Ane kahit kesolution mulife make. Mukadzi ane zvikwereti. Ari kunzi kumba kwako unei. Ndokune zvikwereti ka. Akubvunzwa kuti unei. Zvani mafuta mashoma taakutangira ipapo. Zvingave zvishoma. That's a starting point. You have what it takes, but you are not aware. Starting point, you don't take some life. That currently, especially for Africa, minors. Israel is going to wapinda basa. Kuna no fara dalika iwe. Ngoga mira utupinda. Bali nyaza ono za utucha soro. Pete dzako dzavo. Ya Africa. Unotanga kwete nekuchengeta vana vako vaning'ina. Hautangi nekuroora mukadzi wako unopedzisa zvakasiyiwa nababa kwazvinyika tsano. Hautangi nenyaya dzako, tanga nedzevamwe. Kuzoona wakutanga dzako pane pachovha munhu. Azoti iri wese ndekutozodzidzisa kuti ana mai nini. Unokuenga kuroora. Dzidzisa ana mai nini. Kuenza kuti amai nini kuchikoro. Ipapo wasototanga family yako uri kudhila nedzevamwe. Kuzonzi wakuti yako pano. It's too late. Ndomunonzi angasina musoro, angasina musoro. Aishanda, haana kuvaka imba, aivaka vanhu. But in life, nyange vanhu vakakuseka, you must know where you are coming from. Or munofunga kuti my failures, pamwe wacho my hero. Like my father, my late father. Hero pane zvekutamba. Ivo havana kuenda kuchikoro, vakaendesa inini. Havana kutenga imba kana kuvaka imba. But pataigara ipapo vakavavarira kusvika takura. Havasi vemuno vakabva kuMozambique vachitsvaga mabasa vachingofamba. Vakaestablisha life in Zimbabwe, tikakura tikararama kudai. He's a hero. Saka mamadhara enyu aitei, vane zvavaita. Zvakatikoshera isusu. Even akafa asina imba mudhara yeye, he's a champion. It's not easy zvakaita.
all the way from Mozambique uya kuZimbabwe one family vanofunda vaenda kuchikoro vokura voti madhara enyaya itei vaita nezvedu machampion madhara ewa vasina dzimba batisi madhara edu ane dzimba muno murungorocha madhara edu asina kurongeka hatibve pakafanana starting point yedu yakasiyana. I've got a brother akavaka imba muHeadcliff before me, he had the house before me. So the one pavaitaura mara inozoti mukuru hake uyu but mfana akaoma ane musoro ane imba mukoma wacho haana ndo zvavakaona zvatinoziva isusu mfana wangu akandiona anosaluta kudai waipo ndatanga kutoshanda ndiye wandakaisa kuchikoro zvikapedza mari iyoyo yaikwana imba futi ndakavaka iyi. You know, life is unfair sometimes. Come on. Vanhu vasingaziva kwatiri kubva nezvakasangana nazvo vanoti muri pasame company munoona yakafanana omwe wako ane mota iwe hauna iwe hausi kudhiraivha but wakadhiraivha life dzevanhu. Vamwe vanhu vakucelebratiwa today vakarirwa nevanhu vanga vasina chinhu but nyika inojaja haana kana chinhu. Ona vamwe wakadai vamwe tinoshanda pakafanana hatina nhamo dzakafanana saite pressure furirwa shamwari dzako kutenga pens umusha wachirara muhosi vanotovakirawo vabereki vako adecent home une pens mushamwari dzako you are a champion mu real life you are a failure. Vanonzi marombe madofo akakurera akakuchengeta iwewe anogara imba yemapango inopisa tsitsi iwe une Benz kumafesi ako uri shasha mu real life uri dofo. My God. Ndinotaura zviri strong ndikuchallenge ingwaka blessing zvainoita manje dai waiziva waisimbirira zvandiri kukudzidzisa wozi Mwari unozoita zvikuru. Open up a bit. So my brother got a house before me. On a Ramuti Shasha, come out to Madofa. And I was going to come out. Was the one. I found not out to go. Monday, I said, I'm going to go. Who is that? You are up in the room, Marine. But when do we invest and then when do we tap American opinion? Wake. But it's such over. Not a blessing on me. She might get second no, but I can testify. Here, when I go now, in the corner that. What is the water? Check open a door or no, this is up. Check it out, American no pattern. No pattern. Send that two, but no two. But I get them going to Anima, or find what I'm sorry. Others will teach investor move very well and and the door opened. Double challenge. You are blessing your own job. I'll do bad one sorrow. And I'm Gondoro. I believe God for greater things and that will shy away. You know, my blessings, others for my classes, they're my offices. I will help you understand this. Kuna blessing, you know, we are from the spiritual side to my church. For greater blessing, you are kuna biological parent. It's not nature. And the Marita Waganakira, Akuna no Jambi office is Siriaki. So I don't need to profit and one is at us. And then Nana pressure now. Condrim Bangaria. You got only go. Office or line of calling, you know that. That's what I know is here. Feel like according to a chain, the Rakumashure. But in the Yangwari Rukuchov, it's not that you can be. There could be number connections, but I decided. Going on the office.
Pawakangogadzikwa naJehovha zvinoita uripo. Even maconditions akabviswa, but condition waiswa naMwari ine ropafadzo yako. Shanda nezvauinazvo kuti Mwari wakuwanise zvausina. Don't cry. Hazviite ndobudirira sei zvishoma. Shungu dzako nekuita kwako muzvishoma kuna attracta nyasha nezvizhinji. Hanzi naDavid, I will cut off your head kuna Goliath. Yet iye haana banga ane sling. End result, akatambura musoro waGoliath. Banga akariwa nepi. Ukarenga bhuku rinoti Goliath aitova nebanga. A sword pasaidi pakapo. Saka banga raGoliath ndo rakacheka Goliath. But Goliath hacheka musoro achiri kufamba. Release the sling. Shanda nezvauinazvo. Mwari wakupe nyasha yezvausina. Pese pane problem pane solution. Yesu akakumbira mvura patsima akanyimwa. Akati kuti dai waiziva ari kukukumbira. Iwe ndiwo waitokumbira kuno. Nokuti ane mvura mhenyu. Anokumbira mvura ine mvura. Pane a way out iripo. But maybe you are not aware. Life, inokupa sling. Banga unoripo ni nyasha ya Jehovha. Nokuti ane banga ndi Goliath. Iwe chaunacho za David idombo. But kuti udambure musoro wake. Tanga wakanda dombo racho. Akawira pasi. Ozodambura musoro. Sling is not enough kudambura musoro. You need a knife. Saka life naturally haipe banga. Why? Because the word of God is like a double-edged sword. The word of God is the knife. Unopiwa chipo chebhora. Otamba bhora chaizvo. Oshaya timu inokutenga. Ofa uchigona bhora. Usina chawina. Nototi vanhu vanotitaura kuti ndinganga koma bhora pamusha. Itimu dzekumusha iko. Life is stubborn zvekudaro. Life inokupa sling. Haikupe the knife. Education is a sling. Knife is grace. Unogona kuva an educated fool. Ita mbiri dzekuita nharo dzekutsana. Dzakaona life from politics to football. Wadzana wadaigara parengi sovaiti vakauya kusendizodiscuss. Akataura zvepolitics baba aipedza central committee political opedza oenda kumasports otaura maplayers acho nematimu opedza ozoona kuti mugara akaoma iye akaomerwa. Life inodaro. Having a sling is not enough without a knife. Why? Because Saul, I don't want the head of Goliath in your hands. Hawana kupiwa zvese. Wakapiwa zvishoma zvakuti ukashanda nazvo uri muna Mwari zvinokushedzera zvese. Vatinoti mainvesta vari kuya munoma havasi kuya nezvinhu, vari kuya nepfungwa. Zvinhu zviri kuno. Hakuna investor akauya nechrome kana diamond. Isu tinazvo tinoinvesterwa tiri munhu. It's unfair for Africa, but it's very true. Hakuna mchina akauya nemadiamonds akauya nechrome. Isu tinazvo tinozongopindwa basa mvinhu zvedu. Africa for you. We have the sling, but not the knife. Africa is a continent. Africa is not poor, but Africans are poor. Iwe wana chavainacho vane chando chete kwavo, saka uchinzi kuchando. Kumadiamonds nekuno kuiko kuchando. Tinoraniwaniwo kuchando baba. Tiri mungoda. It's not fair. But in reality, when you don't have the knife, it's already example. Where Saripan, that will not have my diamonds, and not yes, no matter. Put whom I say, it 10 days. I don't know what I'm saying. Don't talk about it. But I don't say my diamonds, but I'm going to say, I'm going to take this out. I don't know what I'm saying. Who was such no tell? That's the element of poverty in Africa. We have what it takes, but I don't need to wait.
So I was thinking along my lines iwayo. Saka vanotenga chauda kuita mbiri yekutenga chete. Kungotenga wesamba, tenga wese. No. Zvinoshanda. Secret yavo kuti zvinoshande. Maina itukwada. Avapengeka kungotenga ngoda yekuisamba. Chinhu ichocho patinodzoka back to Africa, munochikwereta mukashandira magenerations. Nechinhu chako. Saka vanotaura vachiti poverty is the state of mind. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo.